mapuri bobi hapana chikugwa kugwa kunda musaira mbudzuma kwana hapana apile vho muchidanana nomwoko kana watona kuti rudanana nechapa mutaurire kuti uchapa huno kurambisawo wotozva kuti wagafa renyasha uchitomuvudza ipapo chimwe nechimwe chine nguva yacho izvi zvekudero hazvidaro nokuti zvikazodaro hazvihodero tatenda chinoda teke ba serious your innovative scintillating tantalizing director of ceremonies motivational speaker speech coach with a unique blend of voice mind and style the only director of ceremonies listed on the Zimbabwe Stock Exchange and a member of the Deposit Protection Corporation able capable suitable dependable reliable and always available for you all